vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu, so ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetserawo nema-ideas. So ndava ne1 month kubva zvandakabva kumusha because ndainge ndakadaidzwa nagogo vangu as in an emergency. Saka inini ndiri sazita wavo. Gogo vangu ava, she is my dad's mom. Saka vakandidaidza vachiti vainge vachida kutaura neni sezvo sekuru vakashaika last year. Ndakabva ndanzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichienda nevehukama zvichinzi sezvo gogo ava vakura, maybe vane mashoko avo ekupedzisira avanenge vachida kundiudza. Kutoenda kwacho ndainge ndisingadi. Ndakatorwadziwa because ndakabva ndatosiya mwana wangu, because ndine mwana wangu ane 2.5 years. So mukomana shi ndakati ndasvika kumba paya, gogo mazuva ekutanga hapana kana chavaimbotaura, vaingoti tichazotaura muzukuru wangu. Then ndakazoti ndaoneka paya ndikati gogo ine mangwana ndafunga kuti ndinge ndichidzokera hangu kuJoni. Saka usiku hwacho ihwohwo ndopavakabva vachizonditi taifanira kuti tinge tichimboenda kubedroom kwavo. Takati taenda kubedroom kwavo vakabva vati unozviziva here kuti kunyange uri musikana but ndiwe uchazova mudyi wenhaka yasekuru vako. Ndikabva ndati sei nai gogo, nekuti vana baba vachiripo, ende ivo vana baba mukoma vakawanda vakazvarwa vari 8 vose vachiri vapenyu, kugoti vazukuru komana vakawanda zvekare. Saka ndakabva ndati nai gogo, zvingaita here kuti apa inini ndiri muzikurusikana ndobva ndanzi ndinge ndichisara ndichirana kambani yasekuru. Ndakabva ndati hazviite gogo, plus nekutotyawo kuti ndinokwanisa kuzonetsana nemabrothers nemakazeni brothers angu, but ivo vakabva vati zvainge zvakataurwa nasekuru vana baba vainge vachitozviziva kuti ndini ndinofanira kuzova mudyi wenhaka yavo, uye zvekare kana ndichida kuzogova nhaka yasekuru zvinenge zviri kwandiri kana ndisingadi kuzoita get involved mukambani yavo. Saka ndakazoti ndabvuma paya, then ivo vakabva vachizoti kwandiri, but ziva kuti haungangobvumika nemuromo because pane zvavakakusiyira. Unoda here kuti ndige ndichikupa izvozvo zvacho zvawakasiyirwa nasekuru vako? Ndakabva ndazoti hongu gogo, ndinogamuchira. Saka gogo vakabva vachizoburitsa rimwe bhegi. Mubhegi umu ndakabva ndaona kuti mainge muine dumwe, then vakabva vati kwandiri dumwa iri ndo rainge richishandisiwa nasekuru vako pavainge vachiri vapenyu, ndo rinoshanda kupurazi kuti zvipfuwo zvinge zvichiwanda. Saka sofa ndakagamuchira bhegi riya. Zvino bhegi iri ndakazongorisiya ikoko mukomanashi, ndakarisiya kumba nagogo, but ndakazoti ndadzoka kuno kumukoma ndopandakatanga kufunga kuti zvinhu izvi zvandakaita ini hangu vakangondimanikidzira kuti ndinge ndichigamuchira, but handidi kuti ndinge ndichizonzi ndakaromba. Ndakazombotaura navo pafoni gogo ndikati gogo, ko hazviite here kuti zvinhu zvezviya munge muchingozvitora mubva mangozvipisa? Vakabva vati kwete, hazviite, asi iwewe ndiwe unofanira kuti unge uchidzoka kuno, ndoenda newe kwacho kwazvakatorwa nasekuru vako. Zvinonzi sekuru vakaenda kuMozambique, ndiko kwavakaenda vakanotora zvikwambo izvi. Saka hanzi tinokwanisa kuenda tiri tose. Kana taenda tose ndobva ndazoudza vana ven'anga yacho kuti zvikwambo izvi handichazvidi, sekunge zvikwambo zvacho ndezvangu. Vakanditi ndo yega nzira yekuti ndinge ndichiti handidi kugamuchira zvikwambo zvainge zvichimboshandiswa nasekuru apo pavainge vachiri vapenyu. Ndokusaka ndauyawo pano mukomanashi ndichidawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo nemazano kuti zvandikuda kuitiswa nagogo izvi zvinoita here, kana kuti ndikabvuma kuendako kuZambia ikoko ndinokwanisa kuzotonopiwa zvekare zvimwe zvikwambo. Hanzi ndo zvakasiya zvataurwa nasekuru, saka tinofanira kuremekedza
zvakasiya zvataurwa nemufi. Vakatonditi iko kamarriage kako kauri kuti zvinoita here nhai gogo kuti ndinge ndichiti apa ndakaroorwa but at the same time ndiine zvikwambo. Vakabva vanditi unozviziva here kuti sekuru vako ivo ndo vakazotokukumbirira kuti unge uchizokwanisa kuroorwa because waitofanira kutotanga wagamuchira zvinhu izvi usati waroorwa. Saka ziva kuti itsitsi nenyasha dzasekuru vako dzakaita kuti unge uchikwanisa kuzoroorwa. Saka hanzi zvikwambo izvi kana zvikada, inini kana ndikaramba ndakaomesa mwoyo ndisingadi kuzvigamuchira nemwoyo wangu wose, hanzi zvinokwanisa kutondiparadzira marriage yangu. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndodinikowo, ndotsvakawo here vanhu vane simba rekuti vanokwanisa kunozviparadza zvikwambo izvi, kana kuti ndikagara ndadaro ndinenge ndatozvidenhera hangu mago. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Vanzvadzi, kana kuri kunzi munenge muinewo umwe weukama wamunovimba naye, munokwanisa kutaura naye then mumuudzawo kuti ndo zvakaitika pamakaenda kumusha, munzwawo kuti iyewo anoti kudii, uye zvekare muchinamata nezvazvo. Ngatizame kumubatsira mwanasikana uyu mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Mukoma nashi nditombozivi kuti nditi sekuru ava vakandibatsira here kana kuti vakanditorera advantage. Ipapo ndopa ndiri kutodawo kutoti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira kuti am I a victim kana kuti, because zvakaitika mukoma nashi ndizvokudai so. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndikuraramawo ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa. Nemurume wangu tainge tagara kwemakore nemakore tisina mwana. Saka mukuzonofamba umu then ndo pandakabva ndazodhumana neimwe channel paYouTube yavamwe sekuru vekuzimu. Ndakabva ndachizotora mafoni numbers ndokubva ndatanga kutaura navo sekuru ava. Hameno zvakangoitika mukoma nashi, like even the very first day randakatanga kutaura navo ndakavarota, but ndichinovarota chakandinetsa ndechekuti ndakavarota vachiti iwe ndakupa mwana, ende ndakabva ndavhunduka paya. Ndakatomuka ndichida kutoudza murume wangu, ndikabva ndaona kuti hazviiti kuti ungaudza murume kuti warota uchimitisiwa neumwe murume. Saka ndakabva ndachizotanga kutaura navo sekuru vaiva, ndikavaudza kuti kunoku I am married but nhau iripo ndeyekuti mwana aramba. Saka vakabva vanditi zvimwe zvacho zvainge zvichida kuti inini ndinge ndichikwanisa kuzosvikawo paground vakwanise kuona kuti vanokwanisa kundibatsira sei. Saka ndakabva ndazoudza murume kuti taifanira kuti tinge tichienda tose kuzimu, but ipapo ndainge ndisingadi kumuudza chokwadi because murume wangu zvekufamba mudzin'anga haatozvifariri zvachose, like iye mukristu. Saka mukoma nekudawo kwekuti inini semukadzi ndainge ndava kuona kuti kuti tingoramba tichingogara tiri vaviri no mwana no what, mumba musingambonzwi kwiwo kuchema kwemwana kumberi uko zvinokwanisa kuzonetsa because varume ndinovaziva. And friend yangu ndiye akatondingwadzawo akabva anditi unoziva kuti today it might be nice murume wako asati apindwa nepfungwa dzekuti ava kuda mwana, but the day iro shavi racho parichangomubata kuti saka inini ndototadza here kukudza dzinza rangu pamusana pemukadzi uyu ari kutadza kundizvarira mwana. Hanzi that is when you will see the real man. Kana angofunga kuti dzinza rangu harifaniri kuti ringe richizopararira pandiri. Zvadaro mukoma nashi akabva azondipawo zvevindi zvokuti iwe enda kwavari sekuru ivavava vanokwanisa kukubatsira. Saka ndakabva ndazotaura namwene vangu ndokubva ndazoita sekunge ndainge ndichiuya kuzovaona, plazika ndakabva ndavatumidzira mari ndichitira kuti vange vachizosupporta that move of me coming to visit them. Murume ndokubva azobvuma akabva ati pari bo madam, unokwanisa kumboenda zvenyu kuzimu. Zveshuwa ndakabva ndabvumidzwa ndokubva
ndazoenda kuzimu. Saka ndiriko kuzimu kuya mukoma zvakatora nguva kuti ndinge ndichikwanisa kunoona sekuru vaya because ndaida kuendako ndiri ndega, but in the end manje shamwari yangu akabva azonditi ndige ndichiendako nemuzukuru wake because I had no idea kuti kumba kwasekuru vaya ndingasvikako sei. Saka ndiye akazondiperekedza. Ndakatoita sekunge munhu ainge achida kumbofurwawo nemhepo. Pandakangowana mukana mukomanashi ndakabva ndatoudza muzukuru weshamwari yangu ndokubva azondipika apo. Takabva tazoenda kwavari sekuru vaya. Mukomanashi ndakangoti ndichingonovatarisa, hana yangu yakarova, but haina kurova like in a respectful way yekuti ava ndisekuru nditateguru. Hana yangu yakarova in such a way yekuti ndainge ndava kutoda kuti vange vachindiudza kuti ivo vandichiva vari kuda kuti tinge tichisika bonde. Ngoma takati tiri mumatare muya handina kana chimwe chandainge ndombofunga. Zvizhinji zvavakataura hapana kana chandakambonzwa ini, ndainge ndongofunga nezvavo sekuru vaya. Saka ivo I think kuti vakazongonotisa kuti munhu uyu kauyu pane zvaari kunzwa pandiri. Saka vakabva vazonditi ndige ndichienda mune imwe room. Ndakaenda mune imwe room yaiya mukomanashi. Then vakabva vazongodarika nemumwe room muya, vakabva vangondidana nechigunwe chavo. Vakati vandidana nechigunwe chavo ndipo apo pandakabva ndanomira padhuze navo. Vakabva vati ndozvawafunga here? Ndikabva ndati zvei? Vakabva vati zvokuita mwana neni, hana yangu yakarova. Ndakati ndichida kuvapindura, vakabva vaisa chigunwe chavo pamuromo wangu vachinditi nyarara. Vakabva vati ndichakupa mwana. Saka vakabva vachizotuma umwe muzukuru wavo nemushonga. Mushonga uyu wandakanzi ndinge ndichinwa, umwe wacho wandakanzi ndipfekere kusikarudzi kwangu. Ndakabva ndazoita saizvozvo. Saka vakabva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizorarapo pamba pavo. Ndikabva ndachizotaura nemuzukuru wefriend yangu ndikati iwe wotodzokera then wozoya uchinditora. Ndakazogumisidzira ndagarapo pamba pasekuru ava kwemazuva awo anokwana kuita 4. Mukomanashi mishonga yechibhoyi inoshanda. Chibhoyi tinongochishora zvedu. Mushonga uyu wandakapiwa ndakazotoona kuti kwa mushonga uyu unoita kuti mukadzi ange achiovulata same time, because ndakatoona kutoti discharge yandainge ndobuda mushure mekunge ndanwa mushonga uya yainge yakakora, meaning kuti I was already ovulating. Mukomanashi ndokubva ndatotanga kutonzwa kuda bonde just like you do when a woman is ovulating. Vakazouya zvavo mukoma, ndakashandwa navo mhofu, not his real name. Vakandishanda kwenguva refu usiku hwose zvekuti mangwana acho makuseni ndakatoombera paya nemutupo ndichivatenda because ndainzwa kuti chibereko chainge chakaita kuzara kuti mako nakuhurume hwavo. Ndokubva vaenda zvavo mukoma. Ndakazoshandwa kwemazuva anokwana kuita 3. Saka vakati vapedza basa kudaro vakabva vanditi kasika kudzokera kumurume wazvinzwa here. Ende ndo zvandakazoita mukoma. Ndokubva ndazodzoka kunoko kwandiri. Ende vakanditi kana wangosvika chete undifonere usati wasika bonde nemurume wako. Ndakangoti ndasvika mukoma ndainge ndisingakwanisi kuvafonera ndokubva ndavatekstera. Vakabva vazondiudza zvandaifanira kuti ndinge ndichiita. Then ndokubva ndaita zviya mukoma nemurume takaita rimwe bonde rekuti kana iye akatoshamisika. Akati apedza kudaro ndokubva atanga kundikisa dumbu rangu rose iri achinditi zvaita manje, nekuda kwekuti akaburitsa humwe hurume hwainge hwakakora mukoma like never before. Shasha ndakaiona ichindikisa ichiti iko zvinozvo I believe kuti zvaita zvadaro mukomanashi. Ndakazoti mwedzi wapera paya kutoti maperiods angauya. Saka first month ndakaudza murume but ndikati no, let us not get excited. It was in the 3rd week of the 2nd month mukomanashi. It was obvious kuti I was pregnant because taiti takagara paya nemurume. All of a sudden ndaibva ndangonzwa kuda kurutsa. Ndaiti ndichisimuka paya ndichimhanya ndichienda kubath kunorutsa. Murume wangu ainditevera zvezviya zvekuti he will be concerned, but ndaizoti kana ndakamutarisa ndobva ndaona munhu achinyemwerera achifara kuti madam vava nepamuviri.
Saka n'anga iyi one day ndaitoseka nayo ndikabva ndati asi sekuru pandichauya kumusha kuda kuti tinge tichizoita ma-DNA. Vakabva vaseka vakabva vati newewo unatwowo mhaniwe ko ma-DNA anenge ari yei. Ndokubva vaseka vakati it is fine, alright, kana ukazouya mukadzi tichaenda tunoita ma-DNA. Saka mukomana ashe ndo nyaya yangu iyo yandiinayo. Hakusi kunzi zvinhu izvi ndakazviita ndichida, but you have no idea just staying with your husband usingazivi kuti pakati pako nemurume wako ane problemu ndiani, ende hakuna chinhu chinorwadza sekuziva kuti iwewe unozvara then obva wazongosacrifice kufa usina mwana just because murume wako anenge asingazvarise. We all know kuti vatoriko vamwe vanhu vatoriwo famous vakasvika pakuzviona kuti hazvishandi kungoti uri murudo yeti usina mwana akakosha. Hama dzangu, I know kuti kune vamwe vanhu vachandijaja, but kunyange henyu mukandijaja mwana ndatova naye pari zvino hangu. Murume wangu ndinongomuti uyu mwana wako, but I am telling myself kuti nekufamba kwenguva munhu ndinofanira kuti ndinge ndichizomuudza chokwadi kuti no baba mwana uyu haasi wenyu. Ipo paya pandakaenda kumusha gore riya ndakanoshandwa nevamwe sekuru, ndivo vakandipa pamuviri. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Saka ivo vanga vachiti ndoda kuziva kuti kumitiswa kwandakaitwa nasekuru ava vavari kuti sekuru mofu not his real name, hanzi ndigati ndakatorwa advantage here kana kuti vakandibatsira. Pakaipa.